Azvisine mude Zimbabwe rekaini pekutenda kukuru kwamisana kwatanga tiri kuita kamukati mechine chichirongwa chiri chirongwa ave muganga FM Sungura Top 10 chirongwa chatinenge tiri kupa top 10 yevayembi vemuchipinge avanenge vari kuemba ivo ngoma dzesungura chiri chirongwa chamunenge muchipuwa musi wemuvhure wega wega ana Dr. Tube Pagini Mukindi arave muganga FM. Azvisine regai tiningire isusu kuti zvakaema 1 kubva panamba 10 kusvika patari panapa panamba 3 tezomira kuti tizweka number 2 nenumber 1. Number 10 panga pakamira ipona Kingston Masungwe nengoma yake yakazwi kuromba nevana. Number 9 pakamira ipona Elton Jani nengoma yakazi Godobori. Number 8 pakamira ipona Joseph T. Maposa nengoma yakazi Mukaushande. Number 7 pana Richard Zambori Rambai Mbai nengoma yakazi Mukomana John. Number 6 pana Caleb Simango nengoma yakaimba iye na Cloris Machuaire Buru risina mwise. Number 5 pana Taumanyisa ngoma yacho Status. Number 4 pana Josephat Mopisa nengoma yakazi Kuchona John. Number 3 pana King Giza nengoma yakazwi kanyi kwengoma. Antu maemera sanga zvakaita muri Zimbabwe kubva namba 10 akusvika patari panamba zvisinei regaite semudze isusu. Number 2 atizwe kuti ndiani wakaemapo. Number 2. Eleni Zogisi anengoma na matwai anje adaika kare kumira panamba 2 asuwara nyamashi uno 2 June 2025 aparipo pangakaema kakare asondo yadarika asaka rikaiti bveta ende papredict and win atione kuti ndiani ari kutaura kuti Eleni Zogisi panamba 2 tiri kundoona kuti hapana kana mwadi yacho hapana kana wavhotera Eleni Zogisi panamba 2. Azvisine muri Zimbabwe gaindi pekutenda kukuru kwamisana kwatanga tiri kuita mukati mechinechi chirongwa atasvika kakwabvura cheka makombo kwechirongwa chinechi ave muganga FM Sungura Top 10 achiri chirongwa chamunenge muri kupuwa musi wemuvhure wega wega chirongwa chiri kusimudzirwa icho andi baba Simon Matinyarare vanenge vari kupa vantu airtime apa predict and win akuti upinde pamakwikwi aya unongonyoroka zita remuyembi ngoma yacho yakaemba uye kuti wakaema panamba anani awapedza kutumira mwati yacho panamba dzinoti dzona 077 121 5723 077 121 5723 awobva wapinda kapa makwikwi kuwana maminutes anokwana kuita iwana 72 minutes. Ababa Simon Matinyarare vanobatika pashopo yavo iri opposite Siga Photos apa notengeswa mapatsi emabhasikoro anditika andopa vanowanikwa ipapo pane Green Door ashopo yakaningira kumaberera. Azvisine muri Zimbabwe rikaindi kutenda kukuru rakaidi simuke katende isusu panamba 1 tione kuti ndiani uripo tichivhara chirongwa. Number 1. Stanford muchaneyo akwasima mwana ndoda kuti upetuke ngenda kuti zvakaita kutorongedze ndinozviziya andai kuchaya andai kutuka ausina kana chaunenge washaisha ino ndakuda kuti uhwirire peyani ndakuda kuti upetuke kanyi antongoma yakaima panapa 1 anyamashunuka pa muganga FM asungura weekly top 10 anyamashunuka musi wa 2 June 2025 azvisine regedi ndisusu pa predict and win tione kuti uripo here avhotera Stanford muchaneyo akuti wakaima panapa 1
atiri kundona isusu kuti pane aisa mwadi akazi Stanford muchaneyo amai vemwana ane namba dzinopera na 8141 amuzikuitsa zita. Okay, what kind? My matare what kind? My matare what kind? Aiwa rikaiti makorokoto makuru kwamuri kange kuwina 72 minutes. Asisine bude simba porga ndipe andapa kutenda kukuru kune vese vananga ndiri kukambisana navo pane chine chichirongwa. Atinosakana kagare pachirongwa ichi akadenge ichi asondo inotevera amusi wemuvulu anditika